Tinange muzindaro vaingoma tinange muzindaro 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 tinange muzindaro. Tinokukwazisai mhuri yeZimbabwe kusangana kwatiri kuita nhasi rarimwe zuva. Nhasi unoka tichirimo munzvimbo yeMount Darwin apo pari kuitwa Tombstone unveiling. Naizvozvo mhuri yeZimbabwe tiri kuda kuti timbokuratidzai kukosha kwaana Sawira pabasa rinenge richibatwa, chingave zviitiko zvakasiyana siyana, rufu mamwe maevents anenge achiitika pamba. Sawira anoonekwa achinanga horoyi kuti nhingi unoroya, ende vachitotaura chokwadi asi vachitaurira mudambe. Naizvozvo nhasi haisi nhau yekubatwa kwenyoka asi basa karemadzi Sawira panenge pachiitwa zviitiko zvakasiyana siyana. Rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba. Senguva dzese mhuri yeZimbabwe tinokurudzirai kusubscribe kuDrumas Media. Drumas Media, taking you to another level. Regai nditore mukana uno zvakare kukuzivisai kuti vanenge vaine zviitiko zvakaita semuchato, vari kuda kuchata, vakachata kare, vane mavideos avo vachinge vachida kuti tiaise paDrumas Media, tibatei panhamba dzedu dziri pamusoro idzo. Kwozoitawo zvakare vane zvipo zvekuacta madrama zvaunongoita chete kana uchida kunge uchipinda muzvirongwa zvedu, unotumira zita rako panhamba dziri pamusoro idzo, wobva watinyorera location yauri. Hamusi kuzofamba muchiya kuHarare kana muri kunze kweHarare, munongotiudza kwamunenge muri. Then crew yedu ikanga yaona mawanda ikoko kudivi ikoko inenge yakutouya mototanga kupinda munezve madrama. Ndosaka tichiti don't forget to subscribe to Drumas Media. Drumas Media, taking you to another level. Tinange muzindaro tinange muzindaro tinange muzindaro tinange muzindaro tinange muzindaro vaingoma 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 tinange muzindaro tinange muzindaro vaingoma
Kule panapa pakapata mpuru mpurwa zvimwe zvachoka ndovandaita sei vandaendawo nhasi ndarowa chari sakarowapo chari chanakira apa pamoto uyu panapa akarara panapa nasekuru wake akafa ipapa tazvitaura uko kuchimba chiruko izvo uko kachanakirako uko ndaitwa seko uko ndabhaizwa ashingana dhiri uko ndapfinyira chokwadi ipapa asi uko vatabva uko matimda dai pachokwadi chiripo panapa pane varoi paroiwa vanhu pano. Ndiani nani vakaroiwa? Ndiani nani vakaroiwa panapa? Wakati one day chari rakaroiwa ndiwana ndikuziva zvamai manje. Chari zakaroiwa nezuro apa charisi apa aindotaura fea asheka waina rupi ndimuzi charisi akaroiwa apa akaroiwa membonowa ndivewawa ndirege kutaura ndokutaura zvimwe zvacho ndivewawa nditonemiri panapa musandiseke ndikutotaura nditonemiri apa ndini aitaika marambidzwa here ita noizi yacho itaiwa noizi yacho yodarobuso madhumaso towakupenga nditi ndiri sabhuku wana emambotigironga zezirape wana shau sabhuku tangopawo atangopawo sabhuku tachakachangamuka chete uye vana vabatsirwa aiwe tangopawo sabhuku netowakachangamuka chete konotangopawo sabhuku newako sabhuku ungapuwa munhu asina nda chikoro chanakira kachakambukira kwagarirwako ndiani akatomboitara nyaya iyoyo akati hakuna kwachakanakira katomatara wega nyaya iyi makatengesa mudara tutomizie naindikutamba wakati ndingakatomidzia ututamba uyu tutomidzia zvikona kure waenda iwe changuroyo wako enda uko enduru endesa azviendwa zvaendwa zvatoendwa wanoona TV musiwo wanoona amene zvako munonakirwa amakapa zvaendwa right ndogara pasi wati pano pane huruya usitotaura huruya wacho wese akuroyamwe ndiani
Ai mboroi mndara pakati. Ai ndukuza uroi. Mburzani. Ndukuza uroi. Uroi. Iyo mndara anoreya wamwe anoramba kufamba. Uyapa. Anoramba kufamba nevamwe ndiye ari kuroya. Wari wakawanda pano. Watauri. Uroi wakawanda panapa. Uroi wakawanda. Iwo uroya wakawanda pana bhodzi uri musindaro nawo saka taura kuti munofamba sei. Ndokuroerei. Ndokuroerei iwewe. Saka unozozivawo uroya wedzinza wamwe usiri musyndicate sei. Unozikanwa sei usiri musyndicate. Munhu ari ndiwozahwira. Makaroya magwavha imimi. Taurai tinzwe makaroya magwavha. Magwavha. Apa. Magwavha akafira apa. Ngaataure ega kuti akaita sei. Panapa. Isusu tatouya. Yaziva. Maneura magwavha. Charisi. Tabvumirana kuno kuti nyoka ibiswe. Saka tadzi mutibatsirewo mutipo vamwe vanobisa. Kana muchiziva. Vanobisa ndani. Aiwe tikubatsira muzvomba kwenyu. Hatidi. Ini ndoda kuziva kuti nyoka yacho ndiani isati yabviswa. Kwai anobisa ndiye anotaura ndiani. Anzani imi mkoma ndi. Kana iri yangu anotaura ndiyangu. Shingi. Aiwa. Saka anobisa ndiye anotaura ndiyandingi. Anzani newa ndikwagaba. Shingi. Zvatabvumirana kuti nyoka ngaipe. Saka posera achatenda. Saka watomirirwa vanobisa. Saka sokuronga kwataita isu kwedu tinaye ganda anobisa. Amamareni wabva watiwo tiri kudomu mumwe futi asiriye anobatsirana naye. Tikati aiwa tikatinotsvaga ane shamba. Mavanombofambamo vakona kuziva mumwe munhu futi. Vanhu vosangana papi. Zvimota zvepeturi taiko. Zvimota zvakazara peturi. Enda tosunungurwa. Kokarera mamare. Aisazvikutsvaga zvekuti ndeyani. Tikutsvaga zvekusunungurwa chi. Kana iri mamareni. Kokana iri mamareni. Munofanira kutanga mabvisa zimuti iri ndo rakazara uroi. Maati mautoprofita. Zimuti ragarisa panapa. Makuprofita futi here. Timaprofita. Zimuti rare makore harishaiki uroi mukaribhobora iri. Panapa panoita bho. Ndakabata mpuro. Saka chitibatsirai zvekuudzai. Izvimwe zvakazvazvikuru. Wazvinzwa kwazi hanzi zvoda kubviswa kapana. Chinechi. Amen. Pane nyoka ine ntepu. Hanzi chinechi. Pane nyoka ine ntepu. Saka vanhu vese vatomira vada kuiona ine ntepu. Satotese. Satodi. Ndopanoda kunzwa kuti zvoitwa sei manje. Atobvunza varidzi. Iwe pamwe ndeyake. Nemama todi. Todi. Family tatobvumirana. Tubvumira sasa tinabvumira. Vanoshanda basa. Vari kuvi. Ndo vakuda notsvaga. Aenda zvigonde pebute. Nevebute. Ndachidzura. Ndachidzura. Apana dhira pa. Anoidzura. Ampurwa nakutora. Imbotaura tiri papi. Ampurwa. Komanda wena mba. Komanda wena wena. Aiwa. Komanda wena mpurwa. Ina nduzi mbugara paso. Amuzivi. Isaac. Pana ano nempuro. Igala. 1 meter. Atalase kuri pana ambo kurowa. Varoye. Nazo uri kuvachi kaka. Akangopusa pusa. Ndizati nazo uri kuvachi kaka. Sheku wapedza. Saka nyabziwa tamirira mimi. Kuze kuno mungu. Uyo akatanga ataura uroi hwese uri panapa tochiziva kuti pari kuzobatwa chii. Shamwari panobatwa chii. Tiudze usati nyebere. Uroi. Panobatwa chii. Zindaro vaingoma tinange muzindaro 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 vaingoma
ingoma tinange muzinda rova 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 ingoma tinange muzinda taura dzoka ya mabharani Kwa nyoka. nyoka ichatobatwa ndebata se iwe taura taibata se Baba. sekuru Ndatorwa ini. ntaure Chimbo mira nditaure naye muroyi. Chiko chiri kuitika pano naye iwe muroyi. awadza chiko chiritika panapa panzi pane nyoka iri mubhegi ndipe imhenyi iri kufema asi Ndipe. nyoka iyi ndeyebhegi yaane ndebvu saka vemwa vangu vachitiitirazve chechi panapa yaita zvenyaradza sangano riri paneri saka rati taimba rombo rwokutendezvanzi paita murume ane ndebvu meno kuti kutauridze kuti Dzangu. ndiri pano chirombo ichi chine ndebvu saka vatiisuva kuti tiseta kubatsirai pano tsvangai kana anogona kubvisa kana achinge abvisa akanga abvisa nyoka isiriyo achiti ndoiyo yatindaona iri korekti isu kana isiriyo twatati haisiriyo Saka ifegemo. saka panapa panaipo pakandononzwa kamubvisa mwenyoka toona kuti yakambobvisa yawo nyoka chaichaiyo here kana kuti iri kubviswa nhasi inyoka chaichaiyo here kana yasovatati no neyakatanga kuti inenge iri no Ndimi baba wepano ndimari dzenyoka ere. Ndini baba wepano. Muono basa raMwari richiitwa nevanoita. Kana uri baba kahonga azoramba zvido zvevanhu. Unoteedzera zvido zvevanhu kuti vanhu zvavari kuda ndozvaunoita sei. Ukazotora decision yekuti hakuna newe unoguma newe wakutonzi newe pane zvauri kuziva uri kuda ndirei izvi. Saka inini ndinongoti ayo ndopa flow kuvana kuti ayo zvamuri kuda ngatiitei izvozvo tiri pai titoona outcome mukupedzisira. Saka kutaura kuno izvozvo mota yatobuda kuti inotorani because avo ndo vari kuaprova kuti sekutsanangura kwavaita kuti no chimhuka chatiri kudai chakadai saka akabata chisiricho tobva tataura kuti hazisirizvo. Saka izi tata hatina option tabvumirana nevamwe vangu ndizvozvo totongomirira izvo. Alright. Mune chekuwedzera here? Asi kufunga kwenyu chingayo chokwadi kuti panogona kunge paine nyoka here panapa vari kungotaurika. vari kugara pano nauri kunamata vangaita hanzi tibate Ndadzoka kwamuri matichi. vari kugara pano nevanonamata machechi avakasiyana yemwe yaiwaya vari kuti iri kuprofitwa Asi iri kumboonekwa here navari kugara pano. hakuna hapana munhu iri kuonekwa asi kuti vemwe yaiwa ndivari kuti pano pane chii pane nyoka kuti chionekwe nemaziso kuti tikaoma musoro kuti hazviitwe tatodena hondo nevana kuti zvonzi muri kuzviziva. Saka tiri kuti ayo itai isi tiri kuteera chete tichiona hatina komendi nokuti kana takabvuma kuti toda kutanga nechechi takutongoitira zvese nezvichechi toona kuti zvinobuda kuti kama yakaita sei. Imi ndimi vamwe mirai titaure tese. Tinange muzinda rova ingoma tinange muzinda rova ingoma
vaingoma tinange muzindaro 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 vaingoma tinange muzindaro. Goodbye my friends, wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Goodbye my friends, goodbye my friends, wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Ini ndokwenda kubasa kwangu, iwe makiwe mkaranga, iwe makiwe mkaranga, iwe makiwe mkaranga. Oh,